Achataura ndini. Yabo. Taura tinzo. Ati. Wati Murehwa. Imi makauya mumba mangu munomu. Sezva mauya makaita musuyo. Andi munumba mangu. Kusi kuchali. Aiwa, ndati mauya musuyo. Makauya mukandita sei. Makandirowa. Mosangere kuti wana ndatenga mabhiya ndaburitsa $20 adya $20 tese. Ndakutengera wakusvikira wakundorambama. Wakatengera no. Vanhu vese yanga iri pati. Cha. Wakauya iwewe. Nyaya yako yanga iri iye kuti iwewe wabirwa memory card. Aipapo baba nyaya pango yepati. Memory card hawa hauna zorupiwa. Hanzi rabiwa na Kuda. Chodza na Kuda. Chodza yatazi ID. Hanzi. Angoti shingo mudhaya. Aikwenyera. Asi wakazoriona ka. Ndakazoriona samani. Saka wakariona mumu mangu here ni. Tokumbira kukubvunza. Wakariona riri mumu mangu. Ndakatozoripiwa vanhu zvavaida. Ndosaka ndauya kuzokumbira chii. Aiwa hapana Achikumbira Ruregerero. Kuma Kuda meandi. Aiwa. Hapana. Ndo jambira pambede. Asi ndo jamba pambede. Nila pambede. Nila toni, mirani. Leo Nila kwa zauda wili. Kuna yekuchidzira. Ndiana yekuchidzira. Aiwa, zvevaenza chada nomuvhesi una munokwaza. Bani njambada. Aiwa. Sorry zvenyi. Unoza kuti handisimba bati yene. Aiwa zvakazotauri. Njambada. Inoteta mabasa angu ekusevenza. Plus azvidiwe kana bani bone zvo makajana. Anda yazokumuza. Aiwa ndizvo zvinofana kuda manje. Saka hapa chiva chiitika mwana otherwise zvapera vanhu vakuda aiwa pamwe chete one family ndokubatana kwatakaita hatisikuda next time Kuda hanzi pota chichaira mbara mboswera wakadugu mumba ndotera usakare mukoma wangu watoda kuti titanga iwewe manje isisana manje wadotanga iwe taura watidzime wadotanga iwe ndazozovta bati wadotanga iwe besi mbamakuda Murehwa nyaya chama ina sika zokushupa nane vanhu anokuona mai uyu wechikwiri aiwa chai ndo marendero dzaangu aunotuka iwaye ndadatuka munhu ya gasira inda yapa saka uyu akuti asadapedza next time atifana uzokutsvaga aiwa hatikwenye hatikushidze bati kubholonja aiwa masaini unobholonja here kudaita kutsvaga zvisirizvo apa pepe ungade wakauraya munhu weita sei bozi Kuda angakadhakwa pepe kudaita zomutsvaga zvisirizvo handiziye zvamukutaura ukafuta uchiita utopikisana nazvo utopikisa kuti mune mapanga mune chii hapana ruregerero kana kuti uramba uchipikisa even know that kuti uri nemawepons akasiyana-siyana but ndakuregerera but wamunza muna yekuchidzira ndanzi ndiani ndataurirwa yachitoni
So. Mchataura kuti nenyaya kukisana kisana. Pane chatara nyaya chapo wakajutwa nevanhu vachii. Baba, it was a very big one love. Kundipiwa kuti. Aiwa kukisana kwakaipei ndondo. Chimururo bari ruro ranyura musikapira musikavisa muchara mnogai aiwa asiriro racho. Timboona manze. Tone manze. Aiwe. manze. Aiwa pizza. Aiwa pacheka. Ngati Clinton. Wajabasa nekundiana nesana wangu. Auyawo tayana sana. Tapezerana bana takamboipa. Right. Wachabata ndiani? Right. Asara ndiani? Wachabata ndiani? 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 Choreza. Aiwa kuna kuinsaida kuda. Akakuchidzira. Kuda haite zvekutsvaga vanhu. Taurai sha. Kuda haite zvekutsvaga. Zvinezvi tikutengesa chacha. Unotengesa chacha. Ndopazo wabirwa futi zvinhu zvako yo tundwa kuti malusi gara una roka tuchengesa. Clinton, wachapomwa wangu. Wakuona nekuti yananisa ndawirana nemurehwa wacho kunitadzira zveshuwa but auya ega zvake akakumbira ruregerero kwandiri but ini ndamuregerera sezvaauya achiitawo Mama kuchidzira. Takuchidzirwa nani? Hanzi muboxi mugirefa aiwa. As next time usabvuma kuchidzirwa una uchabatiswa moto unopisa nemunhu apa akupi andi ari free zvake dai makakwadzana manje waizotaka kuchidzirwa wakujeri hospitali wandoona manje muzachitanga wafunga kuti waactor waiziva kuona paukama plate pane nyaya ndoda kutaura yainzi Clinton anga aripo pakatika zvino Clinton wasn't there. Clinton anga sipo munhu akatora video ka I don't want to mention the people with their names. But munhu akatora video Zapera izva. Saka uri balance. Baramba pa balance uri right unogara usina mbonje usingatuka nevanhu bombe swa mwadi.